Mukoma vangu ndoda kumbokupinduraiwo sekupindura kwamaita mukoma avo vanonzi Perfume Farm avo. Panyaya yenyu muri right and then muri wrong futi at the same time. Hongu Mwari anoregerera, asi anoregerera munhu anotadza nekusaziva. Muri kuona chiri kuitika nemabhebhi emazuva ano. Vanoshandisa miviri yavo kusvika yaita beyond repair, vachitemba kuti ropa raJesu ichazoidzosera paunyowani. Vari kuzvishandisa kusvika vasviba nekutotemba kuti kune ropa raJesu richavachenesa zvakare. Pana Deuteronomio 22 pavhesi ya20 kusvika pa25, Mwari akanyatsobuditsa zviri pachena kuti anovenga musikana anotambisa umhandara hwake asati aroorwa. Asi vasikana vemazuva ano vari kupwanya umhandara ihwohwo voshandisa miviri yavo kutsvaga mari nekuti vanoziva kuti kune ropa raJesu richazovachenesa. Ndizvo here? Pavasikana vese vari kuita zvemujolo, pane asingazivi kuti kuna Mwari? Pane asingazivi here kuti mutemo waMwari unoti kudii panhau yeufeve nenhau yeupombwe? Asi vari kuzviita ka. Pakupedzisira vozoda futi kudzoka kuna Mwari. Ikoko ndo kunonzi kutamba neropa raJesu ikokoko. Pamwe mungazoti vasikana ndavanyanyira, ngatomboendai kuvarume. Munhu anoenda kujoza otanga kuita mabasa ekuponda vanhu, achiuraya vanhu, achiita fundraising yekuti avake musha wake kuZimbabwe. Apedza avaka ane mabhizinesi ake, obva aenda kuchechi, obva ati ndiregererei panguva yandaibata mabasa erima. Yaiva nguva yekusaziya. Asi paakaenda kujoza aitoziva kuti mutemo waMwari unoti usauraya. Asi akashandisa kuuraya kuti aite fundraising yemari yaanoda kuwana. Apedza uchizoenda kuropa raJesu aunganidza mari yeropa. Ndizvo here? Vanhu vakawanda Mwari munomuda, asi hamutomborina kana time yekugara pasi muchiverenga bhaibheri rairai. Munongodhila nezvinhu zvemumusoro menyu. Ukaverenga pana 2 Samuel 6 pavhesi ya6 ne7 unoona nhoroondo yemurume ainzi Uza akabata areka yaMwari yakuda kudonha. Mwari akabva amuuraya ipapo. Chinangwa chake chaiva chekuti areka isadonha, asi Mwari akamuuraya. Chikonzero nei akamuuraya? Paiva nemutemo 1 wokuti areka haibatwi nemaoko nemunhu asina kusarudzwa. Kunyange zvazvo Uza zvinangwa zvake zvanga zvakanaka, asi akafira izvozvo nekuti mutemo waMwari hauchinji. Saka pavasikana vemazuva ano ava vanotozvarwa vachiziva kuti upombwe hwakaipa, vachitoziva kuti Deuteronomio 22 pavhesi ya20 kusvika ku25 Jehovha Mwari akaradza zviri pachena kuti anovenga musikana anoroorwa asisiri mhandara. Vofuratira mutemo iwoyo, voita zvavanoda vachitemba ropa raJesu. Ikoko ndo kunonzi kutamba nechibayiro cherudzikinuro. Hapasiripo panoshanda dzinonzi nyasha dzaMwari dzekuregerera. Mwari anoregerera munhu akamutadzira nekusaziva, kwete vanhu vanoda kushandisa matricks, vanoda kumanipuleta Mwari vachifunga kuti mutemo waMwari vanogona kumbouisa pasaidi, oshandisa muviri wake kuti awane mabenefits, awane lifestyle yaanoda, awane basa, apedza okuzoita zvokunamata. Murume oshandisa simba rake kuponda vanhu, kuuraya vanhu, achitsvaga mari, achitemba kuzodzokera kunocheneswa neropa raJesu. Tikadaro hatifi takabudirira. Pfungwa yekuti ita zvaunoita nekuti Mwari akagadzirira kukuregerera iri kubva kuna Satani. Isu hatifaniri kuva vanhu vane mafungiro aSatani. I hope manzwisisa zvandiri kuedza kutaura. Inyaya yekungoti pandiri nhasi pane mhepo yakawandisa.